vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu ekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Yangu nyaya mukoma yakamira sekudai so. So paiva neumwe muchinda uyo wandainge ndichingochiva. Muchinda uyu ndaimuchiva and ndainge ndisingazivi kuti iye ndomuudza sei kuti ndinomuda. This guy, he was staying in the same area umo mandinogara. Nanasi uno this guy anotongogaramo nemukadzi wake uyo waakazowana. So this guy, I had even tried kuti ndinge ndichimupa munin'ina wangu because ndainge ndazviudza kuti if I cannot have him, let me try to give him my little sister so that iye anozongogara ari padhuze neni ndichitirawo kuti maybe in the future, maybe inini maiguru nabamunini tinokwanisa kuzongoitawo something and work out something good, because ruchiva rwacho mukoma rwaitondibata zvekuti kunyangwe mumba nemurume mukoma ndaikwanisa kutomboita dzimwe hasha dzekuti murume wangu aitondibvunza kuti ko hasha dzako dziri kubvepi. Saka hasha dzangu mukoma dzaibva pakuti kana ndikamuona zvezviya achipinda pamba paanogara aine motikari yake, then ndobva ndaona kuti anenge aine musikana wake, ndaibva ndanzwa hasha kuita kuvira chaiko nehasha ndichitanga kufunga kuti saka this guy anoreva kuti he is going to be with this girl throughout the night, vachange vachimboita nezvei mumba imomo. And I would find myself not being able to sleep, kutadza kurara chaiko chaiko ndichifunga kuti saka izvezvi kutoti vatotanga here. Apa murume wangu aizoti kana andibata mukoma musi wacho iwoyo wandinenge ndichiziva kuti this guy iye on that day anenge aine girlfriend yake, ndipo pandaitongobvumawo kuti ndinge ndichitongoita sekunge ndinoenjoya bonde. Then kana angori normal days, then ndaibva ndatongozviudza kuti I do not want anything because ndinenge ndichingozvisafisa nekungofunga kuti why am I not with him. I tried everything mukomanashi. Ndaisvika pachinzvimbo chekuti this guy ndaimusvikira apa ndaiti kana ndabva pamba ndaingomonera Zambia. Saka pamba pavo zvapakaita ndezvekuti for you to get inside unotovhurirwa neumwe munhu neremote. Saka ndaimonera Zambia. Apa ndinenge ndakangopfeka tight only, ndaipfeka katight kangu. Then paanenge andivhurira gate, this after I have communicated with him on WhatsApp ndichiti ndiri kukumbirawo mamovies because iye anowanza kudownloada maNetflix series. Saka ndaiti kana ndamuti ndinokumbirawo the latest such and such Netflix series, then iye over at it is fine ndinayo, uyai ndikukoperei kulesi. Saka ndaibva ndazoenda kuya paanondivhurira gate, iye aingondivhurira gate zvekungoburitsa like ruoko nepawindow, then he would just open. Since the room that he was renting, it was just close to the gate, saka aikwanisa kutondivhurira gate whilst ari mumba. Saka ndaizoti pandinenge ndava kutenderera paipa ndichienda kufront door, kana ndikajaja ndikaona kuti panenge pasina vanhu vanenge vari panze, ndaibva ndangosunungura Zambia reria zvekuti by the time yandinozopinda mumba make Zambia iri mukoma rinenge risitomborina kana kutombosungika, ndobva ndazongoribvisa zvangu ndoriisa pafudzi. Then this guy paaiti achindikopera his movies, inini mukoma ndinenge ndakangopfeka tight yangu zvekuti kunyangwe kana aiti kana akanditarisa pose apa mukoma pakati panenge pakatodhinda. Ende ndozvandainge ndichizama kuti ndinge ndichiita so that this guy can be attracted to me. But kana mukoma paakangoita a little interest, this was after ndatombomutumidzira manumbers emunin'ina wangu. Akangotaura nemunin'ina wangu, vakabva vaita sekunge vakangodanana just for a few days, but akabva azodzoka kwandiri akati, Gules, your sister is really beautiful just like you, but hey, speed yacho is just too much. Saka those words dzaakandiudza dzekuti your sister is beautiful just like you. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvakandirwadza kuti if this guy knows kuti inini I am actually beautiful, why is it asingakwanise kundisvitsa shoko
I tried by all means. Chandisina kuzongoita mukoma ndechekuti handina kuzongoenda zvangu ndakashama ndisina chandainge ndakapfeka. Believe you me mukoma, there were days whereby I would actually feel something for him zvekuti ndaitongokaruka ndatora Zambia apa ndisina kana chandinenge ndakafuka mukati, ndobva ndati this guy ndava kutongoenda kwaari, ndobva ndatongomuvhurira zvangu Zambia overona kuti I'm not wearing anything. But ndaizongozvibata ndichitanga kuzvibvunza kuti right, kana ndaenda ikoko then I approach this guy iye asina kundipfimba, mune ramangwana will I be able to be with him kana kuti anenge ava kutongozviudza kuti ndiri hure. So at the same time mukoma, mukunomuchiva kwangu ndaizama by all means kuti ndinge ndichingoramba ndiri decent, because ndaiva nethat idea yekuti this guy maybe he is going to be mine for the rest of my life. Zvadaro mukoma, mukomana akabva angondi-ignore kudzamara ndazotoona kutoti musikana wake uya waainge achidanana naye ainge arambana naye. Saka pandakaona kuti ainge arambana nemusikana wake uyo waainge achidanana naye, for a second ndakabva ndafara mukoma, ndikabva ndazvikudza kuti ya zvangu zvaita Mwari makanaka, this guy is single now. I had to spend more time with him mukoma. I tried by all means kuti ndige ndichispenda more time naye muchinda uyu, but he resisted me mukoma. Iye ainge achingoti kulezi kanika, the way that I respect you kulezi, dai matongonditsvakira zvenyu umwe munhu aitongozongopotsa atongondiudza kuti kulezi, the way that you are seducing me I can't take it anymore. But akabva andi-ignore ende ndakazorwadziwa mukoma, because ndakazongokaruka one day ndatonzwa nemakuhwa kuti hanzi ainge atizirwa. Apa I was still telling myself kuti this guy ndichamuwina chete, hapana paanondiresista. Iye abva mukurambana nemusikana wake ava single, he was going to be mine mukoma. Pandakanzwa ndichiudzwa makuhwa awa mukoma, ndakangoseka, but munoona kuseka kwemunhu anenge achirwadziwa, because tainge tichitongonyeya zvedu tichitongoti ya vanhukadzi tinozongosara zvedu kuzongopinda mumarriage, but munhu wako anenge atombodanana nevanhu vakasiyana-siyana. Iwewe at the time yaunenge uchinopinda mumba imomo munenge makatombopinzwawo shura revasikana vakasiyana-siyana, because he used to bring different girls. Saka ndaiseka mukoma, but kuseka kwekutongorwadziwa kuti how come this guy achindisvitsa palevel rinorwadza kudai kuti here I want him and I have tried to show him, because hakuna munhukadzi ane murume anopinda mumba mako akangopfeka atight only apa achitorakidza kutoti kuzonopinda kwaita mumba mako Zambia raabuda akasungirira mumba make anenge aribvisa. So this pained me a lot mukoma. Ndakambozama kudzikama, but ndakanzwa zvichiti no. Ndakabva ndaenda kumba kwake, ndakasvika kuya ndikabva ndati ndainge ndichida kuona zvemuroora, ndakubva ati alright, it is fine, muroora ari kuuya. Ndikabva ndamuona musikana uya and I judged here, ndikatoona kutoti ingawani ainge asitomborina any body structure yekuti ndingabva ndatonzi ndakatobhitwa naye musikana uyu. Anyway, ndakabva ndadzoka zvangu kumba in pain, and I kept on looking through his pictures sezvo ndainge ndiine manumbers ake achisa mastatuses ake, ndichingomatarisa ndichirwadziwa mukoma. I mistreated my husband throughout that year pandainge ndiri obsessed about this guy, but ndakazoreforma zvangu, but ndakazosara ndoreforma mukoma. It was already a little bit too late, because zvandakazoita ndezvekuti iye akabva azoti kulezi ndinokumbirawo kuti munge muchizobatsirana uyu mudzimai wangu, because she was just a young woman. Saka ainge asina idea yekuti mumba what do you do, because iye ainge achicomplaina achiti iye musikana wacho uyu ainge asingatombogoni kana kutombowacha zvipfeko zvake zvemukati, some of the stuff aizoti kana adzoka achibva kubasa aitongowana everything zviri messed up. Saka akabva ati inini ndaifanira kuti ndinge ndichizoshamwaridzana nemukadzi wake, kuitira kuti mukunoshamwaridzana kwangu paya patinenge tichiita nyaya ndinenge ndichingomudzidzisawo kuti now zvawakura wava kugara nemunhurume for your first time, this is what is expected from you mukoma. Ndainge ndichingofeeda poison, but kainge kakangwarisa kamusikana aka kaitoona kuti this is bad advice. Ndaiti kana ndikati murume haapinzwe mumwoyo mako 100%, waibvaona kubva katodivheta nyaya, kubva kati inini my relationship I just leave it in the hands of God. Mukoma, ndakabva ndarohwa the shock of my life, because
ndainge ndichingozviudza kuti kana inini mukana wangu ndichazowana kana vanhu ava vakatadza kuitisana mwana, kana vakatora a very long time vachitadza kuitisana mwana, then kamusikana aka ndainge ndichida kuzokapfuurira kuti kambonwa mafamily planning pills kana kurovererwa dhepo iro randaizoziva kuti rinenge richizobuda musystem rinozokatorera nguva, thereby inini ndinenge ndichizongodhila. Ndobva ndaona kuti iye murume uyu, what will I do with it, this crush of, what will I do with him, this crush of mine. Zvadaro mukoma, mwedzi wakati uchinopera, kakabva kauya kwandiri kakabva kati ndiri kutemwa nemusoro, ndiri kudzwa dzungu. Mukoma ndakaita sekunge ndichakazemura nembama, because ndakabva ndatoziva kuti apa kainge katobatira pamuviri, ndakarwadziwa mukoma. But quickly what I did is ndakabva ndati kana uchitemwa nemusoro, what I want you to do ndezvekuti tenga mapiritsi wobva wanwa. Kakangotenga mapiritsi ndokubva kanwa, ndokubva katoita miscarriage, ndokubva kazoti kainge kaita miscarriage on another day. Kakati dai ndakaziva zvangu kuti ndainge ndiine nhumbu. Izvezvi murume ari kungogara achindipopotera achiti wakadiwa ndimirira ndichibva kubasa. Hanzi munhu kana aine nhumbu haatendedzwe kuti ange achinwa mapiritsi akaita sekunge mapiritsi aunonwa kana uchitemwa nemusoro. Mukoma, within a short period of time, this was after vazobva pamba apa vava kugara somewhere else, ndikabva ndazonzwa kuti ainge abatira zvikari pamuviri. Now she was beyond my reach, and ndakabva ndashaya kuti nhumbu iyoyo ndoibvisa sei. But if I had the opportunity, mukoma, with the love that I have for her husband, ndaimubvisa nhumbu even until eternity. And this obsession yakazongoita zvayo die down soon after vazongoita move out. But mukoma, nditori nemazuva ekutoti dzimwe nguva kana ndikazvitarisa so ndinotombozviseka kuti but why was I so obsessed about a guy, munhu wekuti kunyangwe dai taizoda kuzoroorana it was not going to work out. But this obsession yakatomboita get over me zvekuti ndaitadza kana kuzvikontrola mukoma, ndaitadza kana kukontrola ma-emotions angu zvekuti murume ndaimuona sekunge ainge asitombori chinhu at that time. But now I am finally back to my senses. Murume hangu ndinomubata zvakanaka. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Saka ndakavabvunza kuti saka do you not regret kupfuurira kwamakaita musikana uyu kuti ange achinwa mapiritsi so that nhumbu inge ichibva? Hanzi I regret mukoma, you do not even know what I go through on a daily basis. Ndichinamata ndichikumbirawo Mwari kuti vange vachindiregerera pane zvose izvo zvandakatadza. Hey, vedare, please, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vahanzvadzi vedu ava mucomment section, une munhu here wauri obsessed naye kana kuti wawakamboita obsessed naye, please come to my inbox then share with me your own story. Obva wandiudza kuti munhu uyu pawakaita obsessed naye chii chakaitika throughout that obsession. Pane zvawakazoita here, zvawakambozama kuti unge uchiva naye munhu uyu, ende wakazova naye here, and after wazova naye chii chakaitika. Regedzai tiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma, nyaya yangu iyi yakaitika, this was last year. Murume wangu mukoma akambopenga nechihure, aiti akatanga kudanana nemunhu waanenge achidanana naye, kunyange mamessages mufoni aisambodeleta. And ndaizoti kana ndamubvunza kuti okay, I understand kuti muri kuita zvechihure, but kokungondirespectawo kuti mukadzi wangu haafaniri kuti ange achisangana nezvinhu zvakadai. Hakuna chinhu chinorwadza mukoma chekuti unosangana nemapictures esikarudzi yemurume wako pamachats awo emunhu waanenge achidanana naye. Saka iye aibva angoti zvinowanika, varume vose ndo zvavanoita. Ndakarwadziwa mukoma until the final breaking point, mushure mekunge atengesa motikari yake. Saka akati atengesa motikari yake, the money was still in the bank. Saka achidotengesa motikari yake, he didn't tell me kuti iye ainge afunga kuroora umwe mukadzi. So
The only problem was that ainge asingazivi kuti iye achazondiudza kuti kudii mushure mekunge atora mari iyi mubank. So shasha yenge ichiri pakati pekuzvibvunza zvekare nekubvunzana nemukadzi iye kuti I don't know kuti my wife ndomuudza kuti kudii, because the moment that I am going to withdraw, then my wife is going to find out kuti ndawithdraw, and kana ndikatadza kumupa a proper answer anobva andiblokera card. Since inini ndiri inini ndainge ndiine application mufoni mangu, saka ndainge ndakaseta limit to only to be 3000 rands a day, ndichitira kuti kunyangwe tikarobewa mbavha idzodzo dzisazokwanisa kuburitsa mari yakawanda. So iye kuti awithdrawe mari iyo yainge abva mukutengesa motikari ainge asingakwanisi kuiwithdrawa. Ende mukoma ndakazoti ndaona machats aya ndikabva ndati baba iyi inopenga chaiko, haisi kuda kukura. Abva ndazoudza bhodhi ndikati mukwasha wenyu tarirai mamessages awo, iye ndozvaari kuronga kuenda kunoroora umwe mukadzi. Bhodhi vakabva vati saka toita sei, munhu kana afunga kushandisa mari yake musiye. Ndikabva ndati bhodhi inini zvandiri kuda ndezvekuti tsvakai vakomana bhodhi. Bhodhi vakabva vati vakomana, alright, it is fine. Ende mari yainge iripo yainge iri mari yakawanda. So bhodhi vakabva vazotaura nevamwe vakomana ava ivo vatori notorious, vanoita zvekuba tambo dzedziya dzemumapurazi, tambo dzemagetsi. Saka ndivo vakabva vazouya ndokubva vazoti roba. Vakomana ava vakati roba so easily. Zvakaitika ndezvekuti baba vakabva vati ivo vainge vachida kuenda kunodirisa fuel imwe motikari, and you used to love to do this late at night. Saka taizoti kana tichibva kugarage kuyakwiya taizopfura nepadrive in paMcDonald's. Takazoti tadzoka kumba mukomanashe ndokubva tazosvika vakomana vakatotimirira. Ininimwo pakunovhura gate pipe yamukoma, baba vainge vasina kunotisa because gate redu iro harishandi nemagetsi. Saka always inini ndini ndinoburuka ndobva ndavavhurira ndobva ndavavharira. Saka ndakangosiya gate riri slightly opened, then vakomana ndokubva vatopinda all the time. Ndainge ndichitocommunicata nomumwe wavo vakomana ava ndichitovaudza kuti tava pakati. Takati tichingonopinza motikari mugaraji, then vakomana vaya vakabva vatokomba motikari ndokubva tatovhuriswa motikari, ndokubva tatotorerwa mafoni. Takatopinda navo vakomana ava ndokubva vatogara zvavo mudining. Vose vainge vakavhara zviso zvavo, but taitotaura navo nerurimi rwaamai. Vakabva vati vainge vachida mari ikabva yatadza kubuda, vakabva vatanga kurova murume wangu. Inini vaingondirovawo zvezviya zvefalas. Then vakabva vati unlockai mafoni, ndokubva vazoona kuti mumafoni mainge muine mari. Murume wangu akabva anzi anofanira kuti ange achibudisa mari iyoyo yainge irimo mufoni imwe yacho, ndokubva azotransfer, ndokubva increase malimit, ndokubva tatransfer mari iya. Mari iyoyo mukomanashi kunyangwe enini ndakabva ndatoshandisa, ndikabva ndatengawo mombe dzangu. Mombe idzi dzinogara kumba kwamukoma vangu bhodhi ava vandakaita navo dhiri iri. Takagovana mari iyi mukomanashe. Ndainge ndisingadi kuzviita zvinhu izvi, but murume wangu akandirwadzisa kusvika pekupedzisira. Nanhasi tigere tose. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ya chinhu chinonzi munhukadzi chakapenga, chinhu chinonzi munhukadzi chakaoma. Kana munhukadzi akufungira yaanenge akufungira, she will do it. Hey, please tell me what you think about this issue in the comment section. Zvavakaita zviri right here amai guru kana kuti zvavakaita zvakashata?